just a summary. Pa a tanga tina a plus x is equal to c. Saka a wako anochinja kuside kwa r achifana kuuya kuside kunoko, nekuti tikufana kusaura tina x kuside rani rina a plus x. Saka you transfer a to the right hand side. RHS anoreva kuti right hand side. Uchabvisa a wako ouya kupi, ouya kunoko. Ndo zvatiri kutaura. Saka unobva wawana x wako ari equal to c minus a. Azochinja sign achita minus a nenyaya yekuti ajamba equal sign. Saka nhamba yakajamba equal sign inochinja nesign yachona. Kana panga pana minus 1 wakati zviri equal to 2, negative 1 wako yakajamba sign akauya kunoku unenge wakuti zviri equal to 2 plus 1. Unobva watochinja sign ya minus 1 wako uchimuisa onto this side. That is how we are illustrating this example. Then tabva ipapo we move on to the next part yedu, which was part number 2. For part number 2 tanga tina mx minus p is equal to bx plus w. Saka chinje kutanga you group your terms with x on one side of the equation. Then we usually like kuti vanhu vaise variables ku left hand side kana ari watinenge tichitsvaga, or else unogona kusako ku right hand side, zvese zvinongoita se zvinongoita. Saka uchabvisa bx ouya kuside kuna mx kunoko, then negative p achaenda kuside kuna w kunoko. Saka vese vakachinja maside uchaona kuti bx wako ushu akachinja side achiuya kuside kunoko anosvika aita minus bx. Then panapa una minus p achabva kunoko achiuya kupi kuside kunoko kuna w anosvika achiita plus p nekuti ajambochi equal sign. Saka unosaura una mx minus bx over what is equal to w plus p. Saka iwewe you factorize the left hand side, unofactorize kunoko kana kuti uchabvisa variable yacho yatiri kuda which is x ndiye ari common. X ari kuwanika pana m nepana b, saka x wako unomisa kunze like this, unobva wasaura pekutanga uchasaura una m. Saka the moment yaunesa x kunze unobva watoisa nebracket, unobva watoti x uwaisa bracket obva wati m. Then apo pana x apo pana negative bx wakabvisa x panasaura paina minus b like this, obva wati zviri equal to w plus p. Wabva apa wakudivide both sides, you divide both sides nani na m minus b, wadivide futi kuno kuna m minus b nekuti uda kusaura una x. Saka m minus b na m minus b vachaita cancel each other, uchasaura una x wako anobva asaura ari w plus p divided by m minus b like this, then unobva watowana chi x wako.